Yes. Right. Tinokuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe kumativi mana enyika kwamuri, kumaodzanyemba, kumavirira nekumadokero. Isi tiri kudunhu rinoitwa iro Hwedza kuMashonaland East province. Tane nguva zvedu tirimo, tiri maruva muno, tiri kushanda, tiri kutraya kusumudza vagari vekumaruva kuti vave vanoti pachirungu inonzi social mobility, ende zvichireva kuti toda kuwandutsa upfumi muvagari vekumaruva. Tiri kuzviona, tatove nemasuccess stories, tiri kutokunda pari zvino. Tototenda chinhano chatasvika nekuti takatanga tichidadiridza nemvura dzemumarwizi, nawo taane mamvura emairrigation, taane mapaipi, taane zvinoita kuti tiita segore rirambe tichidaro. Tichiri kuda zvakati asi zviri kutoti tiwane basa, tifanira kufambisa ndima tinazvo mbichana. Asi tiri kuti vagari vekumaruva tiri kuda kuti vawandutsirwe upfumi hwavo. Nguva yekuti vacharambe vachanonge masvosve nemhino aiwaka ichange ichipera. Tiwane kuti titengese zvatiri kurima. Mabasa emaoko ari kuita kuti vakwanise kutengesa bhinzi. Mukuona bhinzi dzirapo. Tine gorosi rarikutarisira ticharigohwa muna September, tova kutokohwa gorosi. Zimbabwe yanoti self sufficiency kuwheat production, asi vekumaruva tiri kuteerawo mashure kuti dai tikwanisewo kuve tine goho rinokwanisa kunge richipindawo kumastatistics. Tiri kuona futi kudhura kwakaita sefertilizer, tiri kudzikisa kudhura kwacho atinogadzira macompost embeu dzatakakohwa iro gore richangopera rineri, takakohwa ndokubva tazviunganidza apa mashanga acho tozoacherera manje mumatrench edu amuri kuona aya. Yes, minda yedu chairamba ichienda kumusoro tichicherera kuti azotipa avanoti manyowa. Saka isi tiri kutenda, asi chatinokurudzira nekukumbira kuisapoti chete, sapoti yekuti titenge kumaruva kuti aiwa vakomana, tipewo order, tipewo 1 ton yenhingi, tipewo 1 ton yembambaira, tipewo 1 ton yenhingi yemakabheji, zvakadaro, tipewo gorosi zvakadaro. Ndo rubatsiro rwatiri kukumbira kuti aiwa vanotenga ivoka kuvarimi vekumaruva, ndokuti tisimukezve. Tingoramba tongotenderera kunge mbudzi yakasungirirwa, hazvichada. Asi zviripo zvacho tiri kuzvitenda. Ramangwana rakajeka renyika yeZimbabwe, rakajeka chaizvo chaizvo, ende tinotenda avo vese vari kutishuwirawo zvakanaka kuti vana veZimbabwe tipedze namo kumaruva, ende angave maschool fees, angave kuenda mari dzekumuzvipatara dzinowanikwa muvhu mukushanda kwatiri kuita. Tinotenda. Zita rangu ndinonzi Taku, ndiri kumaruva eHwedza district, Mashonaland East province. Ndatenda.